nemuchinjiko ndomuona Jesu ndibatsire kufamba mumabvute awo. Pedyo, pedyo nemuchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko ndorinda, ndoimba, dakara ndizosvika mhiri yokwerwizi. Pedyo, pedyo nemuchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo, pedyo nemuchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese, ndipo panozorora moyo wangu wese, ndipo panozorora moyo wangu wese. Shoko rakanaka kunesu vafambi apo tinoenda pasipo, asi Muponesi achazouyazve kutora umambo wakewo. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka nevafambi, nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Makuva ekare apo vanorara vafambi vakafa naKristu vachazarurazve, vanhu vanomuka vachapona pamwe naJesu. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka nevafambi, nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa, waponeswa, waponesiwo wachabva pasi rese vanamate Mambo wedenga. Ari kuuya nekukasika, Jesu zve ari kudzoka nevafambi, nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya. Hallelujah. Haleluya, amen, zve haleluya, nekudawira tichasvika. Namata, namata, simbira, kufara dakara, topfeka mbiri yekudenga. Arikuuya nekukasika, Jesu zve arikudzoka. Newafambi wake vachazotorwa apo Jesu ouya. Tese taita sewai tapumuka kure ndingaona senyi nzira yekuwa mudanga ndiri nzira iri upenyu auyi kuna Baba usineni ndiri nzira iri upenyu auyi kuna Baba usineni ndatenderedzwa nenamo Mwari anondinzwa apo wazhinji wachema ndoziwa senyidi ndiri nzira iri upenyu auyi kuna Baba usineni ndiri nzira iri upenyu auyi kuna Baba usineni kuna Kristu nzira nedi handichapumuki ondiisa kuna Baba kumusha wembiri ndiri nzira iri upenyu auyi kuna Baba usineni ndiri nzira iri upenyu auyi kuna Baba usineni ndiri nzira iri upenyu auyi kuna Baba usineni. Kwaziwai vana vaMwari. Panguva ino tine musoro wenyaya wakatinakira tose. Musoro wedu wenyaya watichataura nezvawo unotiwo, hauna here kuchinjigwa? Hauna here kuchinjigwa? Tiri pagwendo kuenda kudenga. Nyaya yeshoko raMwari kutora vanhu kubva munyika ino kuinda kudenga. Mugwendo umu mune zvizhinji zvinoitika. Tinosangana nehondo dzaSatani dzinogwa nomunhu wese, asi vanhu vasati vaenda kudenga vanofanira kuparidzigwa shoko raMwari. Tikagamuchira shoko raMwari, tawana upenyu hunogara nokusingaperi. Tiri pano, hama dzinodikamwa, kuparidza shoko raMwari, shoko rinoponesa, shoko raMwari rinopa upenyu, shoko raMwari rinopa rugare, shoko raMwari rinosunungura vakasungika, shoko raMwari rine simba rokubvisa havi dzenyika, shoko raMwari rinorapa nyangwe zvigwere. Hauna here kuchinjigwa, munhu waMwari? Kana wakachinjigwa, dzoka pashoko raMwari rinokuvaka patsva. Tichaverenga Mapisarema 107 vhesi ra20 inoti: Unotuma shoko rake, Unotuma shoko rake, ndokuvaporesa, ndokuvaporesa, nokuvarwira pakuparadzwa kwavo. Nokuvagwira pakuparadzwa kwavo. Hatisi kuparidza shoko romunhu pano, hatisi kuparidza shoko rabhishopu, hatisi kuparidza shoko raprofeti, hatisi kuparidza shoko ramachechi kana rokufadza vanhu, asi tiri kuparidza shoko raMwari. Mwari kana atuma shoko rake, unoporesa vanhu nokugwira vanhu vaMwari kuti vasaparadzwa nenhema dzowakaipa. Timoti wokutanga chapter 2 pavhesi ra3 tichiinda kuna 4. Mwari une shungu nokuponesa vanhu. Tichaverengegwa Vhesi ra3. Vhesi ra3. Ndizvo zvakanaka. Kukai ndizvo zvakanaka. Pamwari. paMwari Muponesi wedu. Zvinofadza pamberi paMwari Muponesi wedu. Verse 4. Verse 4. Unoda kuti vanhu vose Amen. vaponeswe Uyo vasvike pakuziva zvokwadi. Unoda kuti vanhu vose vaponeswe vasvike pakuziva chokwadi. Shungu dzaMwari ndodzokuti munhu wese aponeswe, asi anoponeswa asvika pakuziva chokwadi. Pakaita madzimai maviri pamazuva amambo Solomoni akanga ane pamuviri ndokubva vapona vana vevakomana vari muimba imwe vari vaviri. Ndoda kuti muteerere munzwe zvakaitika pana Madzimambo Yekutanga chapter 3 vhesi ra18 uchiinda kuna 21 inoti. Zvino ini ndakati ndapona mazuva matatu, Ya. mukadzi uyu akaponavo. Uyu mukadzi waiva neni akaponavo. Tigere pamwe chete. Kwakanga kusino mweni nesu mumba, Ya, ya. asi isu vaviri toga mumba. Taingova vaviri voga mumba. Zvino mwana womukadzi uyu akafa usiku. Mwana womukadzi uyu wakafa usiku. Nokuti wakavata pamusoro pake. Akavata akatsikirira mwana. Akamuka pakati pousiku. Akamuka pakati pousiku mwana afa. Mwanakomana wangu parutivi rwangu. Akatora mwana wangu mupenyu. Murandakadzi wenyu avete. Ini ndakanga ndakarara. Akamuradzika pachifuva chake. Ndokubva aradzika pachifuva chake. Akaradzika mwana wake wakafa pachifuva changu. Ndokutora mwana wake wakafa ndokuradzika pachifuva changu. Zvino ndakati ndichimuka mangwanani. Ndakati ndichimuka mangwanani. Kuzomwisa mwana wangu. Kuzomwisa mwana wangu. Ndikawana akafa. Ndikawana akafa. Asi ndakati ndichimucherekedza mangwanani. Ndakati ndichimucherechedza mangwanani. Vonei haazi mwanakomana wangu. Vonei haazi mwanakomana wangu. Wandakabereka. Wandakabereka. 22. Ipapo mumwe mukadzi wakati, Kwete, asi mupenyu ndiye mwanakomana wangu. Tererai munzwe zvakaitika vanhu vaMwari. Wakafa ndiye mwanakomana wangu. Mira ipapo. Bhaibheri rinoti iro vakadzi vaviri, wokutanga wakapona mwanakomana wake vachivata muimba imwe, wechipiri after 3 days ndokupona mwana womukomana. Vusiku vavete, umwe mukadzi ndokutsikirira mwana wake kusvika afa abatwa nehope. Mukadzi wakavuraya mwana wake vusiku nemhaka yehope. Akamuka pakati povusiku, vonei uno mwana mupenyu uvete dzedanda, ndokunyabwaira ndokundoba mwana mupenyu ndokuisa pachifuva chake, ndokutora mwana wakafa ndokunoisa pachifuva chomukadzi wakanga avete uno mwana mupenyu. Shoko rinoti mai vaya vano mwana mupenyu vakazoti vamuka mangwanani, vonei voda kumwisa mwana, vonei mwana wavo wakafa. Vakacherechedza vakavona kuti uyu wakafa haasi wangu, wangu ndowabiwa namai ava. Pakaita nharo kusvika vasvika kuna mambo Solomoni. Ndoda kutaura nemwe hama dzangu dzinodikamwa, kamwe kavatiro kakaipa kwazvo, kamwe kavatiro hakasi right, kanoita kuti ushanyarike, utsikirire mwana wako kusvika afa. Apa pakaipa vanhu vaMwari, asi ndinogwadziwa mwoyo kuna mai vakanga vano mwanakomana wavo mupenyu, vakabatwa nehope dzegonera kusvika vatoregwa mwana wavo ivo vakavata. Rega ndikuudze munhu waMwari, usaita kuvata kwakadai kwokuti unogona kuvata Satani akakutorera shoko raMwari. Unogona kuvata Satani akakutorera munamato. Unogona kuvata Satani akakutorera chokwadi cheshoko raMwari. Usaita kavatiro aka, kamwe kavatiro kakaipa. Unoziva munhu waMwari, mai ava vakachinjigwa mwanakomana wavo. Ngwarire pakurarama kwako, zvimwe wakachinjigwa murume wako. Kana ukacherechedza kadananiro kamaita iko zvino wakachinjigwa, rafu yavapo nokusiyiwa woga nekusataurirana zvakanaka, zvinoratidza kuti uyu murume wakachinjigwa naSatani. Kamwe kabatiro katinoitana unoratidza kuti zvakachinjwa zvakawanda. Vamwe vakachinjigwa varume, unochinjigwa murume kusvika watoregwa murume nanheni house girl. Iwe uripo. Kuchinjigwa kuvata zvakadai kusvika watoregwa murume namainini. Ungavata here zvakadai kusvika watoregwa murume wako nepfambi? Usavata zvakadaro, muka unamate, ucherechedze kuti uyu haasi murume wangu wokutanga. Namata Mwari adzosere chimiro chokutanga. Usavata zvakadai musikana kusvika mukomana wako waikuda achata neshamwari yako. Usavata zvakadai kusvika worarama sousiri munhu waMwari. Mangwanani anguva ino yatiri kutaura nemwe hama dzangu. Ihope rudzii dzakubata dzaita kuti usaziva zhira yaMwari? Kana ukatarira pamuchato pana Gene chapter 2:18 Bhaibheri rinoti iro Jehovha Mwari unoti hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri wakakukwanira. Amen, munhu waMwari. Mwari haana kuita vabatsiri wakaita mubatsiri ukavona wotsvaka wechipiri wachinjigwa nasatani ukavona usisagutsikani nomukadzi wako umwe wachinjigwa nasatani unoda kuti uparare rega uwe jesu achidungudza nyaya yacho kuna matiyo 19 pavhesi ra3 tega munhu wamwari vhesi ra3 vakauya kwaari vakamuidza vachiti unotendegwa kurasha mukadzi wake nemhaka ipi neipi here jesu akapindura akati hamuna kurava here kuti uyo wakavasika pakutanga wakavaita murume nomukadzi haleluya pazasi famba nokuda kwaizvozvo uchasiya baba vake namai vake anamatire mukadzi wake vaviri vachava nyama imwe haleluya havachisiri vaviri asi nyama imwe izvo mwari zvaasonganisa munhu ngaarege kuzviparadzanisa amen zvasonganiswa namwari munhu asazviparadzanisa Usaramba mukadzi munhu waMwari, Mwari unovenga kurambana. Usaramba murume munhu waMwari, Mwari unovenga kurambana. Kana mabatanidzwa, Mwari unoti hapana munhu anotendegwa kuzviparadzanisa. 1 Corinthians chapter 6 vhesi ra9 Bhaibheri rinoti ukavona wotsvaka umwe wepiri, Bhaibheri rinoti gwava ruchiva. Vakorinde yekutanga 6 vhesi ra9 inoti vanoruchiva havagoni kupinda muushe hwaMwari. Verenga munhu waMwari. Hamuzivi here kuti vasakarurama havagari nhaka yeushe hwaMwari here? Musarashika. Number one, number mombwe. Two, kana vanofeva. Three, kana vakapata. Four, kana vanoita zvakaipa navarume. Five, kana mbavha. Six, kana vanoruchiva. Seven, kana vanosimwa doro. 8, kana vatuki. 9, kana makororo. 10, havagari nhaka yeushe hwamwari. Pavhesi 11 inotiyo vamwe venyu vakanga vakadaro, asi makashambidzwa, makaitiwa vatsvene neshoko ramwari. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Bhaibheri, shoko ramwari rinotiro usachinjigwa upenyu hwakanaka nasatani. Apa pamuchato Mwari wabudisa pachena kuti Mwari wakapa murume umwe mukadzi umwe. Ndo doctrine yebhaibheri, ndo shoko ramwari. Ndati panguva ino, munhu wamwari, pachimiro chako usachinjigwa. Satani wakachinjira vazhinji, akavati madzibaba enyu nana sekuru venyu nana mai vakafa kare midzimu inogona kuchengetai. Rega ndikuudze mudikani, Muparidzi chapter 9 vhesi ra5 uchiinda kuna 6 inoti kwamuzive here kuti vachazofa? Vakafa havana chavanoziva, kunyange nomubayiro havachina, havacharangarigwi. 1, rudo kuvenga kwavo. 2, negodo ravo. 3, zvose zvanguva zvapera hazvo, havachino mugove nokusingaperi peri. Amen. Bhaibheri rinotiro kana munhu afa haachina chaanoziva. Dowa zvinoita Job chapter 14 vhesi ra21 inotaura kuti kudii? Vana vake vangakudzwa hazvizivi, vanoderedzwa haavoni vachiitigwa izvozvo, nokuti wakafa. Obvunza mubvunzo pavhesi 14. Inoti kana munhu achinge afa ungararamazve here? Mira zvako wawa here mubvunzo. Kana munhu achinge afa, vhesi 12, ungararamazve here? Inzwa Mwari achipindura. Munhu unovata pasi akasazomukazve, haazomukizve. Haleluya! Ukahwa koivo kwenyu vakadzoka Baba vakadzoka wachinjigwa, pakadzoka mweya yetsvina. Ukahwa kuti mukoma unosutsiwa nasekuru kana nababa kana nambuya, wakachinjigwa nengirozi dzasatani. Vama dzedu dzakafa dzakavata. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Chero ukarota mai chero ukarota baba vakafa havasivo vadzoka kwachinjigwa nengirozi dzowakaipa. Bhaibheri ratiro vakafa havana chavanoziva. 1 Peter chapter 4 vhesi ra 3 tega munhu waMwari. Nokuti nguva yakapfuura, nguva yakapfuura yakaringana kuita kuda kwavahedheni, nokufamba novutere, noruchiva, nokumwa nokumwa doro, nokutamba kwakaipa, ya nokunamata zvifananidzo zvisakafamba. Munhu waMwari, vanoshamiswa nechinhu ichi, hamufambidzani navo pamabasa avo nokusazvidzora kwavo. Ivo vachazvidavirira, vachazvidavirira kuna iye wakazvigadzirira kutonga vapenyu navakafa. Regai ndikuudze munhu waMwari, Bhaibheri rinoti nguva yakadarika yakaringana kuita kuda kwavahedheni, nokufamba novutere namabira. Usachinjigwa nechakafa. Usavimba, kusavimba naMwari kuchinjigwa nechakafa. Usavimba namabhuru, usavimba nen'anga, usavimba netsvimbo, usavimba namachira. Unenge wachinjigwa naSatani, ukapiwa zvinhu zvake, ukarashikigwa novutsvene hwaMwari. Ndoda kuudza munhu waMwari, ukanga waita dambudziko, shoko raMwari rinoti iro, udane kwandiri pazuva rokutambudzika, ini ndichakugwira. Kana ndakugwira, iwe ugondirumbidza. Vose vakaremegwa, vose vanonyangwa nemweya yetsvina, dana kuna Mwari, Mwari uchakugwira. Vose vanofunga kuti havangakundi muupenyu huno, dana kuna Mwari, iye uchakugwira, ugorumbidza Mwari. Kana uchidzidza Mapsarema chapter 14 vhesi ra 2 inotiyo, Jehovha ari kudenga wakatarira pasi pavanakomana vevanhu kuti avone kana aripo une njere unotsvaka Mwari. Panguva ino mudikani, ungange uchiteerera uri muZimbabwe, ungange uchiteerera uri South Africa, ungange uchiteerera uri Botswana, America, India, Australia, Bhaibheri rinoti Mwari ari kudenga wakatarira pavanakomana vavanhu kuti avone kana aripo une njere unotsvaka Mwari. Paugwere bwako tsvaka Mwari, panhamo yako tsvaka Mwari, padambudziko romuchato tsvaka Mwari. Ndati pane zvaunoda upenyu huno tsvaka Mwari, ndiye unosorovha madambudziko ako. Ndakanga ndichitarira pana Mateo 24. Usachinjigwa munhu waMwari kuti kana watambura wotsvaka vaprofita. Iri timu nderen'anga, in'anga chaidzo dzinobata pamwe naSatani. Dhiyabhurosi chabatwa. Mwari wakazvitaura. Jesu unoti pana Mateo 24 tega vhesi ra 11 na 24 unoti vaprofita vazhinji venhema vachamuka, vachamuka vachitsausa vazhinji. Havatsausi vashoma, vanotsausa vazhinji. Vanovatsausa nei? Vhesi 24. Vachamuka, nokuti vachamuka vana Famba munhu waMwari. Venhema, Vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema, navaprofita venhema. Vacharatidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa. Kwai havaratidzi zviratidzo zvidoko, vanoratidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa. Kuti kana zvichibvira vatsause. Vatsanangurwavo. Kwai zvishamiso zvavanoita, masaramusi avakapiwa naSatani, vanomaitira kuti kana zvichibvira vasingaverengi vatsauswe vaende. Rega ndikuudze munhu waMwari, usazvinetsa nokutsvaka muprofita. Muprofita ishoko raMwari. Muprofita unovhetwa neshoko raMwari. Iri timu rinoti ndavoneswa pagirazi romweya itimu rokushopera, in'anga chaidzo, hadzikubatsiri. Jeremiah unotaura pana chapter 23 vhesi ra16 tega munhu waMwari. Zvanzi naJehovha wehondo. Uyu ndiMwari ari kutaura. Regai kuteerera mashoko avaprofita vanokuprofitirai. Kwai regai kuteerera mashoko avaprofita vanokuprofitirai. Vanokudzidzisai zvisina maturo. Vanokudzidzisai zvisina maturo. Vanotaura zvavakaona pamwoyo yavo zvisati zviri izvo zvinobuda mumuromo. Verse 21 yoti kukai ndakanzwa handina kutuma handina kuvatuma ini kunyange zvakadaro vakamhanya handina kutaura navo vakaprofita mwari haana kutaura navo kana kuvatuma but vane nharo vachatongwa musi unovuya mwari pavhesi 25 inoti kwai ndakanzwa zvakarehwa navaprofita mm. Nema muzita rangu vachiti kudii ndarota hope ndarota hope kana akati ndarota hope iti nenivo ndarotavo dzangu muchiwira mugomba usatenda kurotegwa hope newe rotavo unenge adla manhanga bhaibheri inoti iri timu rorota hope pfungwa yavo vanoda kuti vanhu vakangamwe zita rajesu nokuti ndoroga rine simba vhesi 26 uchiinda kuna 27 Ko izvi zvichavapo pamwoyo yavaprofita vanoprofita nhema kusvikira rini? Ivo vanofungei vezvinonyengera zvemwoyo yavo? Ivo vanofunga kukangamwisa vanhu vangu. Vanoda kuti vanhu kuti vakangamwe zita raJesu vachirangarira zita romuprofita kustadium yeharare kuna nhingi kunigeria kuna nhingi kusouth africa kuna nhingi munhu wamwari rarama nezita rajesu usafunga zita raprofeti zita raprofeti hariponesi kana uchirava pavhesi ra30 kwainai mwari handina vukama navaprofita handina vukama navo ini kana vanoba mashoko angu mumwe nomumwe kunoo kwake mm. Ndizvo zvinotaura jehovha handina vukama navaprofita vanoreva namarimi avo vachiti ndiye unodaro waiwa here kwai vanotaura namarimi avo hairuta makei mini minitation sechimambo iwe uti ha munhu wagagwa namwari izvo madhimoni ava kutaura kwai handina ukama navo ukarava 32 na 33 kwai havatongobetseri vanhu vangu ava Chimwe chinondigwadza iJeremiah 14 yatava kuverenga vhesi ra17. Wavona timu rakadai risingashandi naMwari rinopretenda kusorovha maproblemu avanhu ivo vasina chiro, vakagagwa nemweya yetsvina, vachida vakadzi, vachida mari, vachida kufuma, vasingadzoseri vanhu kuna Mwari. Anotogara paTV ndaratidzwa kuti musikana une nhamba dzinoti dzechitupa e, unomukomana kaune inhingi izvo vakatuma timhu ravo kundofeya e, ndavona zvichikuitira gore rino zvichakufambira rega ndikunamatire dzichibwaira bwaira munhu wamwari usaikwa musaga samatemba usafa wakasvunura wachinjigwa Muponesi ndiMwari, unoita kuti zvifambe ndiMwari. Munhu haana chaanacho. Vimba naMwari, munhu waMwari. Kana ukadzidza 14, verenga munhu waMwari. Verse 16 tega vavanoporofitira eh, chirinda chimira kwai navanhu vavanoporofitira kureva vanoenda kuvaporofita kwai namwari ndichavarasha Usachinjigwa munhu waMwari. Wakachinjigwa ukapuwa zvakafa pachinambo chokupuwa Jesu wopuwa munhu usingaverengi shoko raMwari. Pachinambo chokuvimba naMwari iwe wonzi vimba nomucheka. Pachinambo chokuvimba nomunamato wovimba nerubber band, wovimba netsvimbo, wovimba nemvura nezvimaoiri. Hazvibatsiri. Vimba neshoko raMwari. Nokuti Mabasa 4:12 inoti, Nokuti hakuna kuponeswa kuno umwe, hakuna rimwe zita rakapiwa pakati pavanakomana vavanhu ratingasunungugwa naro. Tinosunungugwa nezita rimwe raMwari. Vimba naMwari, munhu waMwari. Jehovha Samasimba, shumba yerudzi gwaDhavhidhi, unoti kana akataura zvinoitika. Ndiye Mwari unotiye, kana hama yangu uchindida, Chengeta murayiro pana John 14, kana muchindida muchavonekwa nokuchengeta mitemo yangu. Mitemo haiponesi, inotendeka chivi. Asi inzwa munhu waMwari pana 1 John chapter 2 pavhesi ra3 inoti ndizvo zvinotizivisa kuti tinomuziva. Kana tichichengeta mirayiro yake, vhesi ra4, uyo unoti ndinomuziva asingachengeti murayiro wake, murevi wenhema, zvokwadi haizi maari. Panguva ino mudikani, Mwari uri kutaura newe, unoti iye, kana uchindida unovonekwa nokuchengeta mitemo yaMwari. Sei mitemo yaMwari yakakosha? First John chapter 3 vhesi ra4 inoti iyo kuri mutemo kuita chivi kudarika murayiro. Mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika nomurayirovo. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Vanhu vanomhura mitemo vasina hanya nayo, vasingazi kuti ndiyo constitution yedenga, ndo ichatonga pasi rino. Inzwa zvinoita Timoti chapter 1 yokutanga vhesi ra8, tserendeka uchiinda kuna 10, inoti kudii? Asi tinoziva kuti murayiro wakanaka. Tinoziva kuti murayiro wakanaka. Munhu achiita nawo sezvinoreva murayiro. Murayiro wakaipa here? Kana ukati usaba, usingabi, unoti hemeni. Kana Mwari akati urga vupombwe, usiri mhombwe, unoti hemeni. Tikaramba titaura nyaya yevupombwe, uri mhombwe, unongoti vashayiwa zvokuparidza upombwe hwoga here? Dai vatauravo zvimwe. Verenga, munhu waMwari. Achiziva kuti murayiro hauna kuitira wakarurama, hauna kuitigwa wakarurama, asi asi vasina hanya nomurayiro, navasingateereri, navasingadi Mwari, navasingadi Mwari, navatadzi, navatadzi, navasi vatsvene. Bhaibheri rinomaiwa here, vanhu vaMwari? Kwai mutemo hauna kuitigwa vakarurama, wakaitigwa vatadzi, navasingadi Mwari, navasati vari vatsvene. Nokuti Romans 7:7 inoti naizvozvo murayiro mutsvene, vhesi 12, nomutemo mutsvene, wakarurama, wakakwana. Teka, munhu waMwari. Navasine hanya naMwari, ndo vakaitigwa mutemo, navanorova madzibaba, navanorova madzibaba, navanorova madzimai, nevanorova vakadzi, navanouraya, nevanouraya vanhu, nemhombwe, nemhombwe, nevanopomba, navanopomba navarume, nevanoba navanoba vanhu, navanoreva nhema, Nevanoba vanhu, nevanoreva nhema, vanopika nhema. Nevanopika nhema. Uye kana kune chimwe chiri Ibva inda kune imwe. Bhaibheri rinoti iro mutemo hauna kuitigwa wakarurama, wakatoitigwa vanhu vasingadi Mwari. Ma panguva ino mudikani, ndinoshuwa kuti mwoyo wako ude Mwari, uti, "Mwari, ndinokudai." Bhaibheri rinoti kuna vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vanakomana vaMwari. Zvakazarurwa 14:12 yoti ndipo panokutsungira Kutsungirira kwavatsvene, dohwaka vanochengeta Famba. yaMwari nokutenda kwaJesu. Apa ndo panokutsungirira kwavatsvene ka, vanochengeta mitemo yaMwari vachitenda kuna Jesu. Mutemo nokutenda kuna Jesu zvakabatana. Munhu anotenda kuna Jesu, Jesu akati usaba, unoti hemeni. Munhu anotenda kuna Jesu, Jesu akati usaita upombwe, anoti ihemeni. Kana Jesu akati usauraya, usava nechimwe chimwari, unoti zvakanaka. Ndo zvinoreva shoko raMwari. Kana uchidzidza, munhu waMwari, Satani wakatichinjira. Mwari akapa zuva rokuchengeta norokunamata uri pariri, rakai urichengeti. Pana Exodha 28 unoti, Mwari unoti, "Rangarira zuva resabata kuti urichengete rive dzvene." Hauna kuchinjigwa here mudikani, ukapuwa risina kunyogwa mushoko raMwari? Nokuti kana Mwari achiti rangarira zuva resabata, Bhaibheri rinoti ushande mazuva 6, uite mabasa ako ose. Vhesi 10 yoti asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako, usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako. Ndoda kuudza mudikani, Mwari wakapa zuva raakatsaura raanoti ndorovushe randakazorora ndikaropafadza. Hauna kuchinjigwa here mudikani, ukavudziwa kui rakapera? Hauna kuchinjigwa here mudikani, ukavudziwa kunzi harizi kamwi? Hauna kuchinjigwa here mudikani, ukavudziwa kuti chero rawachengeta idzvene? Ndati cherechedza, hauna kupiwa chakafa here, ukanyimwa shoko raMwari? Bhaibheri, shoko raMwari rinoti kuna Hebrews, shoko raMwari ibenyu, rinopinza kukunda munondo unocheka kwose kwose. Ndati hauna kuchinjigwa here, ukapuwa zuva risina kunyogwa mubhaibheri? Hauna kuchinjigwa here munhu waMwari, ukapuwa rubhabhatidzo kusimo? Ndati hauna kuchinjigwa here munhu waMwari, ukanzi idya zvakaina Mwari usadya? Hauna kuchinjigwa here? Ngwarira, munhu waMwari. Mai vaya vakacherechedza. Panguva ino munhu waMwari, kana uchaponeswa, ndinoziva unoda kuponeswa, ngwarira usachinjigwa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kuna Hebrew chapter 4 vhesi ra9 tega. Zvino zororo resabata ravanhu vaMwari kwai rakadyiwa nembwa. Kwai ravanhu vaani? VaMwari. Vanhu vaMwari, sumudzai mavoko. Hakuna munhu waSatani, uri munhu waMwari. Dzokorora pavhesi 9 yati zvino sabata ravanhu vaMwari richipo, harina kubva. Zvino zvarichipo todini? Vhesi 11: Naizvozvo ngatishingairei kuti tipinde muzororo iroro, kuti munhu arege kuvapo unozowa achitevera nzira iyo yekusatevera. Mwari ngaavongwe. VaRoma 16, Bhaibheri shoko raMwari rinotiro, naizvozvo ngatishingairei tipinde pazororo iroro rakarebwa naMwari, parege kuva nomunhu unozowa achitevera nzira iyo yokusateerera. Romans chapter 16 verse 17 unoti, Zvino ndinokumbira zvikuru kwamuri, dowai vanhu vaMwari, kwai ndinokumbira zvikuru kwamuri, hama dzangu, kuti mucherekedze avo vanopesanisa Cherechedzai vanopesanisa, amen, navanogumbusa, vachiita zvinopesana nedzidziso yamakadzidza. Yamakadzidza mushoko raMwari. Munzvenge. Mira ipapo ugodzika pazasi. Kwaine shoko raMwari, ndinokumbira kwamuri, hama dzangu, mune shungu dzokuinda kudenga, mune shungu dzokuponeswa, kwaina Mwari ndinokumbira, cherechedzai vanopesanisa. Panoimwa mvura vanoti imwa doro, panoimwa mutora mukadzi umwe vanoti vaviri kana magirlfriend, panoivimba naMwari vanoti vimba namatombo, panoivimba neshoko raMwari nomunamato anoti iye vimba neshinda namatombo namachira nezvibhotoro neshinda namabengard. Munhu waMwari, ngwarira usachinjigwa. Denga rinokuda, Mwari anokuda, anoda uponeswe. VaRoma 16 iri kuinda mberi inoti, ngwarira usachinjigwa. Hauna kuchinjigwa here, mudikani? Nokuti musoro wedu wenyaya unoti, hauna here kuchinjigwa wakavata? Nokuti mukadzi uyo wakachinjigwa nechakafa. Kukai ndinokumbira zvikuru kwamuri, hama dzangu, mucherechedze vanochinjanisa, vanokuchinjanisirai nezvisina kubva kuna Mwari. Roverenga vaRoma 16 17 uchinda nayo. Zvino Owai. ndinokumbira Ndinokumbira zvikuru kwamuri, hama dzangu, kuti mucherechedze avo vanopesanisa. Navanogumbusa vachiita zvinopesana nedzidziso yamakadzidza imwi. Munzvenge. Kwai munovaoneka here? Kwai muvanzvenge matibhini, kwai muvanzvenge vari kuHarare. Usaoneka munhu anoda kudzidzisa zvisiri mushoko raMwari. Akakupa rabha, akakupa chistika chakaishumba yerudzi gwaDhavhidhi, iti zvakanyogwa papi? Hatiponeswi nezvipepa, tinoponeswa nokurarama zvareva shoko raMwari. Teerera, munhu waMwari, kwai nzvengai vanhu ava nemaketi ichifanira kuva nzvenga tega. Nokuti Famba. vakadaro havabatiri Ishe wedu Kristu, Famba. asi dumbu ravo. Vanobatira kwaiva vava vanochinjanisa. Mwari akati savadha vanoti svondo, Mwari akati iye mukadzi umwe vanoti two, Mwari akati rubhabhadzo kunyika kamwe vanotara huma nokunyika rutatu. Kwai havabatiri Mwari, vanobatira dumbu ravo. Vanoda mari, vanoda kudya, vanonyengera vanhu nei? Tega. Vanonyengera mwoyo yavasina zvakaipa zvakaipa, namashoko avo namashoko akanaka anobata kumeso. Ha, mwana waMwari, ndikakupa oiri ukazora, mweya tsvina ichakutiza. Ndikakupa skipa ukaipfeka yandakanamatira, mweya tsvina ichakutiza. Inhema. Vanonyengera mwoyo yavanhu vanoda kuinda kudenga namashoko akanaka anobata kumeso. Ndoda kuudza munhu waMwari, tenda kuna Jesu. Jesu anoponesa. Ndanzwa kunakisisa, Jesu aponesa. Ndanzwa kunakisisa, Jesu unodavira munamato. Ndanzwa kunakisisa. Tevera zhira yaMwari. Shoko raMwari kana raparidzwa, inzwa zvinotaura Mwari. Ruponeso gwedu hagusiri complicated, guri pachena samasikati. Pana Marko chapter 16 vhesi ra15, Jesu unotuma vaparidzi, unoti, Akati kwavari, akati kwavari, endai munyika, endai munyika yose, muparidze, muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Ivhangeri. Unotenda, Unotenda akabhabhatidzwa, asi usingatendi uchatongwa. Aenda kune imwe shamwari, 1 vaKorinde 11. Handakukupa vhesi 19 1 vaKorinde 11. Bhaibheri rinoti iro akati kuvaparidzi, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose. Munhu chisikwa, muchaina chisikwa, murungu chisikwa. Paridzai vhangeri kuvanhu vose. Unotenda shoko kwete romunhu asi raMwari. Akatenda kushoko raMwari akatora danho rokubhabhatidzwa uchaponeswa. Hatipindi denga tisina kubhabhatidzwa. Jesu akabhabhatidzwa. Vatenda shoko raMwari vanofanira kubhabhatidzwa norubhabhatidzo kwete gwechechi asi gwaJesu Kristu gunowanikwa mushoko raMwari, nokuti vaEfeso 4 inoti kuna Mwari umwe, kutenda kumwe, rubhabhatidzo rumwe. Mwari haana mabhabhatidzo akawanda atinovona, vamwe vachitagwa huma, vamwe vachinyikwa rutatu, vamwe vachidhungwa ru7, vamwe vachidhungwa rugumi, vamwe vachitagwa huma wrong, vamwe vachirohwa nemboma, vamwe vachiuruzigwa moto, vamwe vachiputsigwa mazai kumeso. Mabhabhatidzo avanhu hahaponesi. Unenge wachinjigwa, wabvisigwa gwaMwari, ukapuwa rubhabhatidzo gwakafa. Cherechedza munhu waMwari panguva ino, inguva yekucherechedza. Hwamanda isati yarira, inzwa 1 vaKorinde 11:19 inoti, Nokuti dzidziso dzakatsauka dzinofanira kuva pakati pedu, kuti zvigodii? Kuti avo vakatendeka Amen. vaonekwe pakati. Mwari hadzivisi dzidziso dzakatsauka, unodzitendera kwai dzichavapo, asi vakatendeka vachavonekwa vachiti izvi hazvina kunyogwa. Mwari wakati, it is written. Vanhu vachaenda kudenga havavimbi neuniform, havaimbi vimbi nokudzana, havavimbi nendimi, vanovimba it is written. Nokuti Isaya inoti, kana woda chokwadi, 34:16 inoti, tsvakai pabhuku yaJehovha muite zvokurava, hakuna chimwe chakarayigwa naJehovha chichashayikwa, nokuti muromo waJehovha wakarayira izvozvo, uye mweya wake wakazviunganidza. Panguva ino, mudikani, ndinoziva une shungu dzokuponeswa. Dzokera mushoko raMwari, utarire kuti hauna here kuchinjigwa. Sekuru nomuzukuru vakanga vachimwa doro. Semuzukuru waigara achiti, kana mafa sekuru ndichatora mukadzi, kana mafa ndichatora mukadzi. Sekuru vakafunga kuti shuwa uyu uchandipedzisa, vakati kahle ndimutangire. Kukai muzukuru vamwa vamwa kwava kuma10, kukaibata bhotoro rangu iri raiva rava hafu, kukai usaisa pa uritarire tingangoroyewa. Ndobva vaenda kutoireti, vakati urichengete, ndomboenda kutoireti gomwa topedza. Vakaenda vakadzoka, muzukuru akati, ah, sekuru vanoreva, chengetaivo rangu. Paakangoti chengetai rangu achiinda kutoireti, sekuru sare muchetura wavaiva nawo, nyunyuridze nyunyuridze, kuchu kuchu kuchu, ndobva vachinjanisa mabhotoro. Iwe ndokuti imwei imwei imwei, ndokusiya hafu. Muzukuru achidzoka kana achirega ndimboendavo, chifana kumwa iwe unononoka, tarira rangu parava. Vachingoinda, muzukuru dobi bhotoro rake rinomuchetura. Apo ava kutoda kumwa, vakanga vakatarira vagere apa vakati usamwa, usamwa, kaichii kaimaikwa muchetura, chinjanisa mabhotoro. Muzukuru ndongochinjanisa ndokumwa rasekuru ndokupedza. Sekuru voyetarire vaifunga kuti ndichawa musekuru wochema chema nomudumbu, waiva muchetura chaiwo. Sekuru ndongoti dobi ravo kutu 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 d, ndobva vaenda. Vasati vabuda vakawa chororo, kai nhai muzukuru, kai chii kasi wachinja bhotoro, kai kai zvaita sei sekuru? Kukai wachinja here mabhotoro, wachinjanisa here? Kukai ndiudzei chii chaitika. Yangova wachinja bhotoro, wachinja bhotoro gana manhede. Sekuru vainda. Ndoda kuudzai vanhu vaMwari, Satani wakatichinjira nezvisina kunyogwa. Chinjai mabhotoro, mupe Satani nhema dzake, afe nenhema dzake. Kana ari muparidzi akakupa shoko risingabvi mushoko raMwari, mudzosere nhema dzake, umwe shoko raMwari, uve noruponeso. Nokuti pakupedzisira Jesu ari kuvuya. VaKorinde wechipiri 5:10 inotiye, nokuti Nokuti isu tose tinofanira kumira pamberi pachigaro chokutonga chokutonga chaMwari, kuti mumwe mumwe nomumwe zvaakaita nomuviri, sezvaakaita, kana zvakanaka kana zvakaipa. Tose tichamira parutongo. Parutongo vanhu vachabudirira ndevakavimba neshoko raMwari. Ndoda kudana mukuita rukoko munhu waMwari. Haungadi here kuchinjigwa? Zvawakapiwa udzosere kuna Satani, utore shoko raMwari, uti zvakanyogwa zvichinzi, zvaunotevera zvibve mushoko raMwari. Nokuti Isaiah 55 vhesi ra6 inoti, tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngaasiye zhira yake, atendevukire kuna Jehovha, nokuti uchakangamwigwa. Ndoda kunamata newe mudikani vanoti ini Mwari ndomuda. Ndoda kutsvaka Jehovha achawanikwa. Ndoda kumutsvaka ndimuwane, ndisiye zhira dzavanhu dzandakachinjigwa, nditore shoko raMwari. Simudza ruvoko tinamate. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu, ava vanhu venyu ava vakateerera shoko renyu, havazi vanhu vavafundisi, havazi vanhu vavaprofita, havazi vanhu vaana gosa kana vana fata, havazi vanhu vedu, ndevenyu Jesu. Vanofanira kutevera shoko renyu, mugovakomborera munyika ino nomunyika inovuya. Ndoda kuvanamatira, kana pane vanorwara vaporesei nezita raJesu, kana pane vane mitoro turai nezita raJesu. Muri Mwari, hamuna chamunokonewa. Munamato wedu wokutenda muzita ramuponesi wedu Jesu, amen. God bless you. Ndanzwa nezvikomborero muri kuvapa Tenzi, vamwe vari kugashira madonwe mundipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Musandipfuure Baba, kana ndashata ini, itenzi musazondisiye, mutsa wenyu ndipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Ndanga ndiri muchitema, ndine urambo ini, imoyo wabatwa ngepasi, mundisunungurenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Mudzimu musapfuure mabofu marapenyi, itawo bawo wa Jesu arunyara rondipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe mundipenyi. Ndanga ndiri muchitema, ndine urambo ini, iwa moyo wabatwa ngepasi, mundisunungurenyi. Mwari kuneni, Mwari kuneni, madonwe Kuneni madonwe mundipenyi mudzimu musapfuure mabofu marapenyi itaumbawa wa Jesu runyara rondipenyi. Mwari kuneniwo, Mwari kuneniwo, madonwe mundipenyi.